MuSanyati chakamira seko na iposhongora. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukatime kufamba ndiri mukatime kupinda mukatime nzvimbo ya Sanyati. Hanya ndiri kutaura pano ndiye kuti izvo paita mwanasikana mukoma kepoto kwaita mwanasikana muri ya Zimbabwe akashaika ari musikana akakwanisa kuita mukoma wake asina kurorwa ndokubva aita pamuviri kudaro mwanasikana akagara pamba ari mukati mekubvunzwa nehama dzake pamuviri pabva kupi pamuviri ndepa ani but mwanasikana aingodzenga njaga kuti kufamba kwandakaita handikwanisi kutaura nekuti mwana murume uyu handichakwanisi kumuziva kuti ndoita sei zvakaita kuti mwanangu zokuda ari pamba kusvikira iye pamuviri patokwirwa But mwanasikana pakakwirwa pamuviri akazosvika pakunwa poison ndokubva afa aine pamuviri anga ari pamba pevabereki vake mushure mekubvunzwa kuti pamuviri ndepane ari kushedzera kuti handichazive mukomana icho kwadi ende pakanwa mweshunga apanga pasisina kana nyaya dzezo kunzi ari kushunguruzwa ari kubvunzwa kuti wese akatonwa mushonga vanhu vakarivara ndokunzwa kuti mwana uyu adona Kutasa kudai soko na mwana arutorutsa kupiwa mvura kuzinisa kuchipatara munhu atoshaika asatasika muhospital nenyaya yekuti vakatonzwa kuti chinchari kurutsa mushonga poison mushonga wedu urimisa donja right zvadaro mwana sikana chipa apa iko zvinezvi kutaura kuno kwatiri kuita iko zvinozvi rave gore rechifour mwana sikana uyu ashaika iko zvino Zimbabwe tasvika panguva yekuti izvo vanhu vakawanda vari kugadzira minda yavo vari kutema makwenzi vari kutarisa kuti zvitsiga zviri mumunda zvakamira sei kuitira kuti nguva yekurima zvaya kukwana ungazorima sei pakunowedzera minda paipaya ndokubva vatanga kunetsera vabereki vaya neumwe munhu pamunda panexa achiti kuwedzera kwamuri kumuita munda uyu muri kuwedzera muchipinda mumunda mangu but ivo vari kushevedzera vachiti pamuri kuti ndiri kurima munda menyu ndepapi nokuti gore rakapera ndini ndakarima apa ndini ndakatokohwapo apa uyu muti uyu ndakatoupisa ndikaudonedza uri mumunda mangu imi makatanga kurima gore repi zvikanzi aiwa ndiri kukuudzai kuti munhu mamuri kugadzira imomo mumunda mangu ndokubva vanetsana zvokuti vakanetsana kusvika kuenda kwasabhuka nokuenda kuti katatu sabhuka achishevedzera kuti makurukota angu endai munoona ende zvechokwadi vaiona kuti munhu ari kunzi wapinda munda mangu haazi riyapinda mumunda sabhuka achibva audza munhu ari kuti rupinda munda mangu maitiro wenyu nemaitiro amuri kuita haana kunaka ko kana muchiti ndepenyu nguva yose makambenge muri kupi toshevedzaire vanhu vakapega minda yaoneke zvikanzi handinei nazvo ndati paari kuda kurima pagore rinoasaparipa nokuti pamunda pangu right pamhuri dziri kunetsana idzi ari kunetsa mumwe achiti wapinda mumunda mangu ndeupi vabereki vane mwana akashayika here kana kuti mumwe munhu vane mwana akashayika ndo vari kunzi muri kupinda mumunda mangu right handitika vadaro vabereki vaive vachibva kwasabhuku musi wefriday last week zvikanzi nevabereki vaya vari kushevedzera kuti muri kupinda munda mangu pana padaita tomboita zvemaoko nokuti zvokuenda kwasabhu kaviri kaita kuti zvanetsa ndati musapinda musarima pamaimborima paya muunda wangu dudhu chako icho zvimwe zvokuti mwana kunzi chako zvichienderana nokuti uri kudzorera zvakaita sei right vacho ivavo vari kushevedzera kuti musarima ndo vakazenge vakudzoriwa vanhu vakasvika pakurovana havazi vanhurume pakura madzikura chako amai kumagunde yekumagunde amai vakarohwa vakashevedzera vakati aiwa kurova kana zviri zvemaoko unogona but ndoda kuratidza nekukufungidza dzimwe ndangariro dzezvakadarika amai ndova mashoko akataurwa inini wandirova maoko kana kurima paipa uchaparirima kunyange ndaipada ende ichokwadi kuti munda ndewako but gore rino ndaida kuparirima but ndoda kukufungidza kana kukurangaridza zvimwe zvinhu zvakaitika kare wandirangaridza zvegore riya wandirangaridza iwe zvikanzi kudini zvikanzi aiwa mashoko endozo kuti munoda kujairira imi chokwadi kusvika pakutiendesa kwasabhuka nemunda watakarima munda wedu watiri makore tichirima tane makore akawanda but nhasi kungomuka muchitimo apa mucharima apa patove pedu kuti zvoita sekana sabhuku chai ahuti sakada kupopora zvadaro mangwana makuseni pakamuka pamba apa handiti munoziva kuti musha wega wega une waya yokuti kana vakawacha vanonika hembe dzavo kuti dziome handitika mangwana makuseni pakamuka pamba paamai vane mwana akafa pakanikwa hembe dzemwana akafa dzakagoverwa vanhu dzanga dziri pawa handiti paakafa mwanasikana mukuru atori nepamuviri akagoi hembe dzake pakaitwa nyaradzo dzakatogoverwa vanhu but pamba apa musi uyu pakamuka pakawachwa hembe dzakawachwa dzakatonikwa dzichitori nyoro dzisari dzaoma dzakanikwa pamba mushure mekuudzwa inoziro kunzizo hongu mandirova but ndoda kumbokurangaridzai zvimwe zvezvimwe zvakaitika kumashure vachimuka makwana kusina vachiona pane hembe dziyadziya ndokuenda kwasabhu kuzikanzi ndive munhu une zviri kunoku ndokuwana paine hembe dziyadziya hembe dziyadziya
kuti dzebviswe dzakaita 2 days hembe dziripo vachiti dzinobviswa nani ndokubva vanoshevedzana sawira zvikanza nasawira ndozvataona papi zvataona pana pano zvinobviswa sei vana sawira vachibva ramba zvikanza ah dai munhu anga akafa pachiti kama saramuzi chitunha chiri mumba zviri nani tine kodzero kuti tibati basa iri zvino munhu uyo akafa pakagoiwa hembe itinotoziva kuti hembe iyi yakapiwa nhenge hembe iyi yakapiwa nhenge mambobvunza here varidzi vehembe dzoti dziriko here vamwe vevamwe vakabvunzwa hembe vaishevedzera kuti ah hembe yangu yakadambuka hembe yangu yakatosakara hei vamwe vachishevedzera kuti ah hembe yacho ndichiri nayo Asindinayo, but hembe dzaionekwa. Zvakati kutsva kuti vazotsvaga munhu anobatsira, munhu anotsvagira ndiyakauya pamba bachiti, akubvisa zvinhu izvi, ndiyakabvisa zvinhu izvi. But kubva zvabviswa hembe izvi, hapana chati chaitika, hapana munhu ari kurwara, iye akabviswa chapana dambudziko. But nyaya iri kuvanetse ndiye kuti hembe dzakazobva kupi, hembe dzemwana wangu akafa, hembe dzakagoverwa vanhu. Mushure mekuudzwa kuti ndichamunja. Right, kume kutaurisana kwakazoita vamadzimai ava. Hapana kana kutaurisana. Uye zvevaitoda kuri maipapo, vari kushevedzera kuti andi sabuka kati ndepenyu aiwa rimai hapana chimwe chichaitika but dambudziko rawo riripo ndiri kuti hembe dzemwana wangu akafa dzakawachwa nani dzakauya nani dzakaiswa pawaya nani ku uya indiudza kuti ndichakurangaridza dzekumashure haizi hama yedu hembe dzacho kana ari akazviita akazvitora kupi hey 0713938538 muri kuti tadiko naicho chiri kuchokera papone sanyati aha sanyati ine moto right The International FM Radio, volume boze kuti, ndakachibata chimuti, ndinonzi Dominiki Mupambusa, ndiri kunoku kudande. Dominiki Mupambusa, akachibata kachimuti, ari kudande, ari kushedzera kuti, International FM Radio, aiwa adekedzerwa nayo. Muri kuti kudiniko, neicho chiri kusanyati, right, baba Isabel, pane chimwere chamuruda kutsudzura. Icho kwadi, mudi ya Zimbabwe. Ndiri mukati mekufamba nemukati mekutsudzura zviri kuitika matima navo senyika ino. Icho kwadi kuti pese panenge muri ipapo. Kwanzi ukateerera ndefenyu reNational FM. Unobva wawedzera upenyu, unobva wawedzera makomborero, unobva wawedzera rudo. Kwanzi mudzimba dzevanhu vakaroorana. Kwanzi mukabata makanetsana paipeka mukangovhura. Chete hazvina kuti nguva ipi kungovhura National FM. Munonzwa baba vakuti sorry. Amai vakuti sorry. Matopatanidza kuti National FM litere. Wamukasei weshedza kuti Sylvester Slash 1. Heti watika mumvuri. Anoshedzera kuti gono. Hizira utembo. Hakabata chimuti ipapo kwanza tichisino kuti chimuti ndechedu. Kusanganisira anoshedzera kuti iye. My Alex, my Cynthia, my Privy Jeremiah. Handikangana my Esther. Pamwe chete nakule Elimia. Kambami. Handikangana baba na my Tumuzaya. Mudhara soko baba Denzo. Pamwe chete anoshedzera kuti Elvis Karima. Handikangana anoshedzera kuti iye. Mondregi Kambiru. Pamwe chete na Dala Raymond. Handikangana anoshedzera Mega Man, Magomani, Baba na my PC Kapenda, vose vakabata chimuti kwanza atichisi, nekuti chimuti ndechedu. Paka. Mvuma zvakare. Mvuma chakamira sei. Ndapinda Zimbabwe ndiri mukati menzvimbo yemvuma. Nyaya ndiri kutaura pano ndiye kuti izvo vagari vemumvuma kutaura kuno kwati kuita unyoro huno muri kuziva zviri kuitika mukati memvuma. Ndaikumbira tibatsirane tifambe pamwe chete pane nhamba inoshedzerwa pano inova nhamba yechimuti yekuti munhu wese panenge ari papo vanoda kukomenda, vanoda kubatsira, vanoda kutaura neZimbabwe mukakanda nhamba iyoyo munobva maziva kuti mabuda pachimuti uyezve kwamuri ikoko imi mutori chimuti. Tinotenda regai katimbopasando kune vari kutibata Ashton Chiguru, Edmore Tombi, takawira Chimanda, zvikanzi Kabira Bozo munopisa boys rangu, Deliwe Mkwena, loud and clear, watching from Haproni, zvikanzi na Lloyd Matete, simudza mubhadha urove pakadzika, Banadi is watching, chakabatwa chimuti, baba Isabel, thank you, producer Samu. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba ndataura ndichara nyaya kuti ndikutaura nyaya yepachefu pachefu zvakare kutaura kuno kwatiri kuti paitika nyaya mukati menzvimbo yedhorobha rechefu chaitika ndechekuti izvo paita maprofita akapinda mukati menzvimbo inoshevedzerwa kuti chefu vakasvika maprofita avo vakatsvaga nzvimbo yavo yavari kuita sowe every day kana kuti zuva rega rega vanga vachionekwa vari mukati menzvimbo iyi vari mukati mekuti izvo vari mukati mekudamata vakawanda mukati menzvimbo iyi vari kuenda mukati menzvimbo vari mukati mekubatsirwa but maprofita pava
vakasvika apa havasi kuzikana kuti vakabva kopi nokuti makatima nzvimbo yakafanana nedhorobha vanhu vanenge vari kuita zvinhu zvavo musikazivikana kuti ndive kopi nokuti hamuna sabhuku munhembo dzima sabhuku ndo dzinogona kubvunza vanhu kuti vabva kopi ava vapinda sei munhu bati vaita sowerawo kudaro vanhu vakataka kuenda vari mukati mekubatsirwa vari mukati mekubatsirwa vari mukati mekushandirwa bati varume ava vane pamba kana kuti imba yakatsvaka yavari mukati mekuroja mukati menzvimbo iyi vari mukati mekuroja kudaro varume ava dzanga dziri mbavha varume ava vanga vari mukati mekuba vachiti vakawana mukana vakaba vaienda kunoba vachinosiya zvinhu muimba iyoyo yavari kugara imba iyoyo yavari kuroja bati masikati machena vanenge vakaunganidza vanhu vari pasowe vachishandira zvakazoonekwa sei kuti varume ava imbavha zvadaro mukoma kebipa musha pavari kugara apa kana kuti paimba yavari kugara ndivo voga vanga vari mukati mekugara ipapo muridzi wembasingagari ipapo pakazobrekwa pakazopaswa imwe shopu payakapaswa ndopakaita tsvakurudza vanhu kuti chechiri kumboitika munomu ndopakazoonekwa kuti aiwa varume ava vane zvavari kuita vanenge ivo vari kubandiri pavakangoziva badzi kuti izvo tinenge tazivikanwa ndokubva varuva marata ndokubva varuva pasi muridzi wemba paakauya ari mukati mekunzwa kuti varume vari panapa vakafuta kuti ndivari kubayiwa muridzi wemba akati ah munorevesa here pakunovhura imba yekuda izvo kuona mumba mune zvinhu zvese zvakafanana nema door frame zvakafanana nema tv nezvimwe zvakazviripo ipapo bati pazuva ranhasi uno muridzi wemba ndopashiridzira kuti ah hainini zvinhu zvangu ka handidi vanhu vanoita zvakadai izvo pamba pangu ndobva paburitswa zvinhu saka kutaura kuno kwati kuti ndapedzesera mukoma kb zvinhu zvaburitswa zvoenda pambe madoor frame akazara ipapo vanhu vachingotarisa kuti ah ichi chinenge chanhingi ichi vamwe vachiuya ipapo vachichidzira kuti izvo ichi ndechangu ichi saka tamirira kunzwa kuti iko zvinozvo vanhu vazokwanisa here kuenda kumapurisa nokuti hazvikwanisi kutoreka hazvikwanisi kutorwa mapurisa asati aziviswa nokuti zvinhu zvakabiwa uyezve vanhu vanogona kudzoka vachiti izvo zvanga zviri zvedu but varume ava nesowerawo zvese hapachina munhu varova pasi nativatiza vapinda muchibage nyaya ndikutaura zimbabwe chivhu so vanhu vakauya vachibatsirwa nevarume ava vachinzi isusu tinobatsira tiri maprofita pane vakadyirwa zvinhu pane vakadyirwa mari here ichokwadi mukoma kepi vakomana mazuva anoka vanoshevedzera kuti mweya unoda kuchuswa right saka kutaura kuri kuti andii ndimototsvakurudzo manje yekuti ndoda kumboona kuti pane vanhu vakaenda mukati menzvimbo yavari mukati mekunobatsirwa mukoma kepi pane vakapora here yes pane vane zvinhu zvavo zvakaita here nokuti handizivi kuti ipapo panobuda achinoraramisa zvikanzi mweya uda kujuswa mweya uda kujuswa right ndinokumbira kuti vanhu vari uko ngavaende kunoripota kumapurisa kuitira kuti zvinhu zvese zviri mumba umo mapurisa vauya vazozvitora vazozviona vazozvinyora pasi kana pane munhu akashaya zvinhu zvake anozoenda kumapurisa achinozvitorera kumapurisa nokuti mangwana zvinogona kuzonetsa ichokwadi chokwadi muri yezimbabwe handisi kumira ndiro mukati mekufamba pamusoro pezviri kuitika wamukaseko wamukaseko anoshevedzera kuti ailiirwo inyapanza handikanga pamuchitina fredi mafredo matacheringana vose vakabata chimuti nikizaka semundlovu mweya here kadiki kanonaka is watching crispeni maganu mweya unoda kujuswa tinashe moses mashoko kebirova iwe zvikanzi na agnes petro imbavha mapa dumisani duma anzi dema dema right is watching memory tsaurai uri sei sei evariso musan masanzu aripo pachimuti chido felicitas kafurandi akachibata chimuti thank you so very much kune vese vari kufamba nesu pafacebook page yedu national fm zim ichokwadi muri yezimbabwe tiri mukati mekufamba nekufambedza zviri kuti kabatemana vose nyika ino ndapindira ndakambotaura mari mwezuro ndiri mukati mekutaura pamusoro pekuti izvo kune mumwe murandarume akaenda kune vamwe godobori vanoita zvokushandira paakaenda kuna godobori ipapo akasvika mukati memba apinda mukati memba ipapo ndokutanga kupfungaira hutsi muviri wese ataka kupfungaira hutsi kudaro achibva abvunzwa kuti izvo iwe ndinoziva kuti wasvika muno muno munopinda unoda kubatsirwa but iwo hausina kubatsirwa nokuti watumwa akabvunziswa kaviri katatu abvunziswa kaviri katatu akaramba achishevedzera kati ndine dambudziko ndine mwana wangu akafa nenzira yandisina kunzwisa saka ndauya kuti mugondibatsirawo nokuti ndiri kuchema mwana wangu zvikanzi hautorina kana mwana akafa asi mwana wandiri kuona akafa atori mwana wehama yako asiri wemumba mako ende haana kufa nhasi ane nguva yakareba afa but iwo kuuya kwaita panapa watumwa ndati watumwa murume akashevedzera kuti izvo handizi kukwanisa kubuda muno ndoda kubatsirwa ndokutanga kubuda misodzi achiratidza kuzvininipisa kana kuti ndibatsirewo nokuti ndakafirwa zvikanzi kudii nagodobori zvikanzi godobori aiwa ndati iwewewe hauzi kuda kubatsirwa bhati watumwa murume ndobva akataka kunzizvo kana uchirevesa kuti uda kubatsirwa ndokubva vaudza munhu vaanoshanda navo ndiri kukumbira utore mvura yangu upe baba avo vageze mumaziso baba vachibva vati iwo
Ah, andikwanisa vakaita senge munhu akuvhunduka. Zvikanzi inini andishandiri munhu wese wandinoshandira munhu anotanga geza chi mvura iyi. Baba wachibotanga kuda kuramba. Zvikanzi kana marambe ugeza mvura iyi ndinokumbira munhu muite sei? Mubude panze. Baba vandokunyara zvakare. Zvikanzi asi kana wabuda panze varamba kugeza mvura iyi. Pavakageza maziso vachibva vanzi ivo mageza masiko zvinozvo. Pamauya mageza chi? Zvikanzi kudini? Pamauya mageza chi? Uye magezera kumba kwani? Baba vakapindura here? Baba vakaramba kunyara zvikanzi regai nditaure inini. Pamauya imimi mune mushongo wamageza. Pamageza musi mushongo wamageza hamuna kugezera kumba kwenyu. Mune kumwe kumba kwamagezera kusiri kwenyu. Ndoda kuti muteure mega kuti magezera kupi. Vari mukati mekuteura kudaro ndopakatanga kuita baba vachida sege vakufunga iye. Kuti pavari parikuda kuti zvokuti pakutanga kwehutse bo baba vangu vasingazvioni ndo vakazopesera kuti pane zviri kuitika pandiri. Zvikanzi baba ka masanganisa zvinhu pane kwamagezera mushonga ndobva vakazotaura kuti aiwa ndine kumba kweimwe n'anga kwandaenda but nyaya ndiri kutaura Zimbabwe yaitika kunoti kumandara but baba ava vakabva kunzvimbo yemaunti Darwin vakatumwa neimwe n'anga kubva kumaunti Darwin uya kumandara kuHarare yes. Ndobva tazoita tsvakurudzo kuti iyo n'anga iri mukati menzvimbo yemandara inobva zvakare kumaunti Darwin hei. Right? Zvikanzi watumwa kuti zviite sei? Zvikanzi nababa avo vari kushevedzera kuti izvo tine patakambopinda tese mwana uyu ndakakwanisa kumudzidzisa kuti mishoroka inocherwa sei uyezve kumapeko kwatikaita takatomboenda tese mwanasikana kana matiri mukati mekubvunza magodobori zvikanzi handina kwandakaenda ende handina kumbobatisiwa naiwo uyezve midzimu iri pandiri ndeyerudzi rwangu haisi rudzi rwemunhu uyu zvikanzi izvo kupinda kwabaita munhu siyai mari yakati. Nokuti matare anobhadhara. Right. Baba vaya vashedzera kuti mari yamutora chii? Handina. Zvikanzi kana musina iri nanishani nemi. Chibuda imunhu. Baba vaenda kumba kwavo. Ndobva vakasvika vakuendera mberi yekuti izvo vakangogaragara. Vakufungaira chii? Utsi. Ndobva vaudza mukadzi wako. Mukadzi ndokuudza hama. Hama dzichibva dzabuda nezuro. Dziri mukati mekuenda kumba kugudubori kuti onaka zvamakaita mukagara pasi. Murume uyu ari kutaura kuti iyi ndimi makabatsirana. Murume akatozotaura kuti inini ndakapiwa mari inokwana kuita iyo 150 US yekuti ndiende kuno kunoedza kuku ndakangodzienda kumatare nokubuda zvokuti patakataura nemunhu uyu ndiri mukati mekubatsirwa changa chakusara kubuda 150 ndakadzikana ndageza mushonga changu kungopinda basi nokubuda basi kupinda nokubuda kwandinenge ndaita ndinenge ndatopedza masports but handina kuzokwanisa kupinda ndisina kubuda kubuda ndisina kupedzera nokuti zvanga zvaitika pandiri zvanga zvaonekwa saka munhu havei dambudziko iko zvinozvo ndiye murume nyakutumwa ari kuti akagaragara wofungaira hutse but godobori uyoyu ari kuramba kuhama dzemurume kuti zvaari kutaura manyepo handina kumutuma handina kana kumbokumba mari pano mati murume akabva kumaunt Darwin kuya kuHarare kumandara ari kubhainda ari kubuda hutsi zvinoita mavhiri zviya zvekuti kanda mabrakes achifamba ka uko akafika akatsika accelerator uko mavhiri ari kubopa saka inini ndinoda kubvunza mukoma KP vana godobori nemaprofita havawiriraniwo here pakushandidzana atange kubhainda ndopatisingazivi kuma keyboard kuti zvichaita sei nekuti hama dzemurume dzapindira right ino zvapinda mukati zvinonetsa kana kuti karamba ichirwara pane zvan'anga yekumandara kunoku inoziva here nezveng'anga iri kumandaro nesezvo achibva ikoko vanotozivana vanotozivana yeah.
Chakanyanya. Chakanyanya. Ende nyakutuma yu. Atori kunobori akata. Ontaruna achoya kuno kumandara. Wanga uri wakuti ITC. Ati zikuti anga tupo kuti ITC. But chandazo one ndiche kuti. Wanze une kukeza kwa waita. Mm-hmm. Chimira tiku kezise osha tuwe. Ichi chakanyanya. Ndako jusa wedu samu kutimbo wana kutipa Facebook wali kuti kudiniko. Timbo wana ma messages ni ukuti ndimi kavaridzi wechimuti. Hanzi na Brandon Makotore. Bonzo Kennedy Masunda is watching. Tinashe Makore Nganga Zaida kuwakanyanya. Mufaro Chibi 4. Lizi Chinembiri. Hava komana munondi leke zera. Zukanzina Agnes Petro. Deliwe Mkwena. Deliwe Mkwena. Arikunaki zwana yokani. Mabasa Majanye is watching Fanuel. Muchenje kwa Kebina Bojo. Makanyanya ndri pa cross pa Green Valley. Tinotenda. Thank you so very much, Maita Basa. Baba Isabel, 11:22. Rigakati mbonwira mvura. Inzwa unzwe. Anonzi cheskuza. Umzenzi kakalelwa. Banjani maze bekhala ngalendlela abantu Baba Isa Baba Bati Kule kule Zirikuita kunyanguta na 11:20 National FM Radio. The hottest mid-morning show in Zimbabwe. Panaba pati munu akatora zino rakabuda muchiborani. Righty. Akamboro wambichana. Anota ura zwaka zara. Ndimutsoka rufaroka manura prominent mandombo Israel Tembo. Peter Zulu. Ezekiel and Emmanuel Gurure. Tichaona makwerere na Miriam Zulu. Ndinonzi nobe. Tichabeta pachewaka nenyama. Ndirikunoku kuhurungwe. Ndisati ndapaka mukana bozo ngora kuti afafaidze timwe. Regai kati mbodai. Iwe iwe, makapesa kwanza kudaranditi. Iwe. I sat here in the Nasi ndi 2 November ka yapinda yere
Masivu Sevens ya mwera ere bonasi. Ayo msazi watikanga ni wawo kana ya lenda. Baba isa beo kule. Matambira mno itaka. Tambaye mchizi wakuti mbuya wariko kumbandit. No, baba pati. Ndirikuda kuti mguu ativurirwe. Right. Tuna road show. Tuna road show. Baba Isabel mukaona tikanzi takubvumirwa kuita ma road show. Yes. Ah, ntsiku iyo. Takapedzisira ndine ka jive kanonzi kangorongondo jive. Ngorongondo jive? Eh, takangopa ma highlights apere kanga serikanyatso buda. Right. Kakabikwa mu COVID umu. Kakaibva. Yes, ndiri kukumbira kwa Zimbabwe 100 tinobaiwa zvedu kanomba kuitira kuti tisvitse head immunity tibude ka timbunorova kama road shows. Pane chimwe chiri kudziya here 17 minutes to 12. Icho kwadi muri Zimbabwe tere mukati mekufamba nekutaura dziri kuitika matema na vose nyika ino. Tere mukati mekudzipapedza nekudzitaura kuti Zimbabwe mukozara zvakamira sei. Rega ndisimudze mukoma wangu wamukatsekwa mukatsekwa na BBK group. Ikomborera katsande. Ipauline nyazvikuru. Precious tichaenza. Heni famurwira. Nemu Rodi Chakandida, Handi Kangana Ishimero Queda, Diana Madakureva, Pamujena Priska Munyuka, Rebecca Foster Bari Machobek, Regina Mayunga, Pamujena Shetra with my Kasekabano, my Veja, Hilda Rodzika with my Makia Box, Tomulum Tenda Manakuti Pinga, Adam Musundiwa, Vesa Kabata Chimutibabum, Handi Kangana Mukamakepi, Wanu Shetra Nimasita, Constable Valentia, Kosetta Timoripasi Wokamakapadu, Kamabana Mai Masiwa, Vanumuti Pinsin, Hakabata Chimutin, Handi Kangana Shetra Kadiki, Hakabata Chimutin, Mama Felo, Handi Kangana. Kadike, Sachi, Keta, Constable Velundia, Pamujina Love Mo Ishkai, Baba Lucky, Baba Lucky, Chindepi, Pamujina Baba Joe, Makoni, also Kabada Chimuti Kwanza, and he said, Taurai Jochori, yes, Jani Niki Mukoma Kumana, Yakuti, Jinzi, Futi, Nataurai Muketiwa, and then pass the Ganyogoti, Gweja Yumao, Gumbarazika. Equals no Saku Fabania Kanzi, Kuchata Jata. Icho Chekuti Vu. Vakabata hanzvadzi komana iyo vogara nayo pasi inotaura mushe kuti hanzvadzi sikana yakaenda kupi kana yaramba mapurisa ngavapindire vanozivapo kubata anotaura chokwadi munhu uyo izvo zviri pachena wani ndinonzi Clifford Loudon ndiri kuno kukumacheke pa home park pariseko pa macheke pa home park Zimbabwe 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 ndiri mukati mekufamba nekupapeta zviri kuitika matima nevose nyika ino Paka, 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 paka. Epatoni, epuwefi. Iharare kai. Iharare. Chaka mirasei. Da pinda Zimbabwe, ndile mukati mekufamba. Ndile mukati mekutaura, mukati mekufafaza, zvekuti kama tima nevose nyika ino. Ndile mukati mekufamba nekutaura. Nezura ndanga ndile mukati mekutaura nemwe murume. Hari mukati mekuti ndauya ya kuzochimwa pamusoro pechiga changu. Mungandibatsira muri Zimbabwe. Nofunga mukaenda pa Facebook page. Munokwanisa kusangana nacho ipapo. Kana pa Instagram. Mungakwanisa kusangana nacho. Pozhongura lesese. Ya baba vari mukati mekuchema chichevedzera kuti izvo. Inini pachangu ndakaberekwa. Mukati memhuri yangu mundi vanasikana nevanhu vanokomana. Kusanganisira ini pachangu ndiri dangu. But ndakaberekwa ndina sisi vangu. Inova number 3 kubva pakuberekwa pangu. Mwanasikana iyeye. Akazobereka vake vanavo zvakare. Ini kutaura kuno kwandiri kuita. Ndine murandakadzi wandakaroora. Ndokubva ndaita vana Pane muzukuru wangu, anova ndiye mwana watisi wangu, kureva kuti muzukuru. Inini pachangu ndanga ndiri pakati pekugara mune imwe nzvimbo. Ndichiti ndikabva kumba, ndinoenda kumba ndichimbobata bata kwandinobata basa. Ndichienda kumba maweekends. Ndakambotanga kuudzwa nevanhu kuti izvo pane mafambiro atiri kuona mudzimai wako nemabatira kuti mukadzi wako. But tinenge tisiri kunzwisisa kuti izvo nokuti zvinozonetsa kuona pamusoka pekuti izvo mwana watiri kuona pano anotesenga anopinda mubhedhumu mako uyezve mwanakomana uyu anova ndiye muzukuru wekomana watete vako. Tiri kuona sekuti izvo vari kushandisa bedroom nemuzukuru wako. Hey! Murumaru mukati mekunzwa zvinhu akazoti akuenda kumba ikoko ari kusvika ari kunzi nemukadzi wake baba pana pandiri kuona sekuti pana pamuna kodzi rekugara pano vari mukati mekutarisa zvinhu vari kutoona kuti mupedro mumake munova mumba make matova nezvimwe zvinhu zvinokutogara mumba mawo zvemuzukuru wake muzukuru ndiye apindira muzukuru ndiye apindira saka iko zvino zvakatozosvika pakuti izvo vakutogara zvachose muzukuru uyu nemukadzi wake vakugara Muimba imwe chete muzukuru ane vana vake iye murume uyu ane vana vake vana vai vai vakutoti dedi vakutoti baba kumuzukuru wake mwana uyu hanzvadzi yake iepoethi saka murume ari mukati mekuchema akachema musodzi zvakawanda zvakatarisa vanhu vakawanda
Baru mukatime kuchema kuti ichokwadi muri dzimwe dziri kuitika izvi. Saka mwana uyu ari kushemedzera kuti iye pane dzimwe ndakumubvunza kuti dzimwe hama dziri kushemedzera kuti kudii. Amai vemwana vari kunzi vakashaika. Ko ini mpachenyu kunyange amai vacho vakafa bhati muri hanzvadzi yamai vake. Pane zvinodiwa vana amai murume wacho anodaniwa ikoko. Mwana uyu achauya here kwamuri zvikanzi pane zvino zvine dzimwe hama dzangu ini ari kutiza tiza vasati vasangana navo. Saka handizi kuti kana sikwa zvidambisa nedambudziko achadzoka kwatiri. But ndiri kukumbira Zimbabwe kuti tibatsire kuti zvakaitika zvokuti mukadzi wangu ari kugara nemuzukuru wangu ndisati ndaona zvokuita kana kutsvaga rumwe rubatsiro kana kutsvaga kuti ndoita sei Zimbabwe ndibatsirei ndati mukadzi wangu akatorwa nemuzukuru wangu mwana wehadzadzi yangu ya izvozvo vari vese vari vese saka baba ava vakatorwa mudzimai nemuzukuru mwana wehanzvadzi vari kugara kupi vakatobva pamba kutogara kumwe vega ende muzukuru uya vari kuti ari kutogara pamba pandegara ndo pari kutogara nomukadzi kutoshandisa bedroom yashandisa ndo yakushandisa iyo muzukuru anga sina mhuri yake here anga ne mhuri yake yakaenda iri kupi mhuri yake yakaenda ndokubva a replace na gogo kanyemba na bozho vanhu ava vari kutipedzera nguva right mukoma hanzvadzi komana yemusikana kuchivhuwa Zvitori pachina kuti pane chekuita nekunyangareka kwehanzvadzi sikana. Saka ndivo vakauraya. Mwana sikana kudzoka kwaakaita vaifunga kuti munhu aiwa chipoko icho. Right, ndinonzi Darlingtoni Manjiche Mutare Sakubva. Chakabatwa chimuti, regai katimbonzwa kubva kuna producer kuti vanhu vari kuti kudini ko pa Facebook page yedu vakoma naimi. Zvikanzi na love mo mujiga, muzukuru anoda kupfapfaidzwa ndapota Zimbabwe. Please, kana takanganisirwa ngatirege kutonga tega. Precious Savanu is watching. Josephi Mawerere, makanyanya varume. Florenzi Shayano wako, akachibata chimuti. Arthur Mafuka, varume munogona imi tinotenda baba Isabel tiri kupiwa sando dzedu pano pa Facebook page tinogamuchira right tinogamuchira Hanzi na Junior Kenneth pakaipa Nobeti Matthias Chabeta thank you so much Philippi Chaneta Agnes Petro ngagare nemukadzi muzukuru hana basa uyo tinotenda right dai wanga uri wewe Watorerwa, watorerwa mudzimai wako nemuzukuru mwana wehanzvadzi. Waiita sei? Waiita sei? Mudzimai rinoshedzera kuti ndichakufuna lini pano? Hachakuda mudzimai. Unoita sei watorerwa mudzimai nemwana wehanzvadzi? Ende isarudzo yake. Isarudzo yake. Iwo handikudi. Yes. Uye ndewandakuda. But pachivanhu chiri dzodzoka kuti izvo. Zvinoita here kuti muzukuru atore mukadzi kwasekuru? Mukadzi waama. Ndabaika. Ndizvo zvinoita. Zvinoda, zvinoita. Andiri vanenge vachitoshezera kuti murume wangu mudzimai wangu. Saka ipo zvatoita. Zvatoita kaizvo. Baba Isabel, zviri pachena kuti zvaita kaizvo. Ya, ichi chakanyanya. Regai tidamboverenga ma messages baba Isabel. Ichi chakanyanya ichi regai timbonzwa kuti dai wanga uri wewe, waitirwa izvi waita sei. Sekuru ava havana okay, sekuru ava havana kubvirawo here vambotambawo nemukadzi wemuzukuru anogona akasvanzi akasvitsawo kashoko ndinonzi vimbai zaranyika muno muHarare ndimutsiro kazaranyika family iri kuchiweshe pamwe kwa gwingwisha right baba Isabel murume uyu ari kubvunzwa hanzi sekuru havana mubvira mbotambawo here nemudzimai wemuzukuru zvinotika mukoma KB ndizvekuti izvo kana muna chichema nenyaya yake anogona kungorerekera kusaiti rake okay dzimuri dzenguva vane zvavakamboitawo pamwe revenge yehe pamwe ivi revenge right vabva vadzorerwa zvinodarika nezvavo but pari zvinhu zvinyaya tiri kutaura nezvaendizvo zvinoita here kuti muzukuru atore mukadzi wasekuru ndo yatina yapa apa mubvunzo inotizwa bvunzo zvino but ikonozvi ndo nyaya iripo Zimbabwe inzwa ika the international correspondent ari kubvunza kuti zvinoita here kuti muzukuru atore mukadzi wasekuru muzukuru mwana wehanzvadzi uyu zvinoita here paka paka mutoko yapindira uyo murume wekubuda hutsi chanofanirwa kuziva ndechekuti nganga dzisi dzekutamba nadzo hutsi haungobudi ndipire kasando kuna tichaona shumba makorere Jonathan Mativenga Nobet Chabeta Israel Tembo discuss gwededza ndini zvangu Emmanuel mutwini wa
Ezekiel Gurure kwa mutoko kunarire ku village 2. Baba Isabel wasate waenda, please ngavati peoka namba dzemunhu ari kupaka kuti murume uyo abainde. Muzukuru murume anzi ngatore mukadzi hazvina basa, ndinonzi munyongani ndiri kuno ku Mount Pleasant. Muzukuru murume ngatore mukadzi hazvina basa ndinonzi munyongani ndiri kuno ku Mount Pleasant. Icho kwadi icho kwadi mune Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupapadza zvitika matema namo senyika ino. Wamukaseko vanoshevedzera kuti timu masagasi na chino vanowanika mukoma wangu vari mukati menzvimbo yeheteo pambare kwanzi takachibata chimoti do kwanzi zvine timu ri pambare. Pamataura nyaya road show. Right. Kwa itisu tipa number one. Aiwa, pane chitungwiza ka? Pane chitungwiza. Pane chitungwiza ya kamirira. Asimuro zoti mbari I combination. Yenzimbo zese. Izo zuka shika pambari chitungwiza ilimo. Kwa bulawayo. Uka shika pambari bulawayo nunguna utiwana. Bulawayo ya kamirira. Aiwa bulawayo. Guruwe ya kamirira. Saka maji titangene kupi. Tutangene kupi. Tuzurai chakupezi sila chakumarisi. Wamukaseko na ilo katia kamwanda. Nino zotu wakabida chimoti. Timu matakasi masakasi na chino. Wamukaseko mdara ushe. Nino zotu wakabida chimoti. Mai ano, mai mafuga na kuti mai mataka. Mai luwese, mai line, mai murambi, mai lenso, mai kimbali, mai di. Pamoja na nyasha wema pegi. Andi kangano, mukoma kepo watu wakabida chimoti. Na matandadi, hakabida chimoti ipapu. Wamukaseko. Wano shio zira utio, bossi chindeke pa South Park. Pamoja na magura poku paini. Andi kangano lunita uluni hapa unity o pisa pisa DJ Golaz pamoja na mdara makoni makoni akapenda chimuti kwanzi timu kati mekupekedzera kana kupata ma boosters tinenge takapata ndefenyu na muzai wedu Francis vakapata chimuti kwanzi atichise ndechedu ichi mukuba kepa rishana kutora panguwa ino chanetsa nguwa ino hatichazivi nzvimbo dzokutizira hatichazivi nzira dzokuenda kunobatsirwa nokuti nyaya ndiri kutaura pana pai inyaya yepahwedza yemakereke vari kunetsana nokuda kwenzvimbo but vanetsana nokuda kwenzvimbo kudaro vari kumbosvika pakuisana mawoko vari kusvika pakumbofaidzana kana muno mukati mekutare Harare irimo zvakare nyaya yevarume vari kurwisana vari makereke vachimhanyisana netsvimbo dzekuru tsvimbo dzinodaidzirwa kudenga dziedze kuti muya kuchida kuburuke dziri kushandiswa kurovana pakereke vachiri nzvimbo ndedu chii chiri kunetsa pahwedza saka tiri pahwedza kuzvinoti kuti varwisana kudaro nokuda kwenzvimbo iri nyaya yekuti vakambonda matavese mumwe ari kusvivedzera kuti pana pandepedu vamwe vati pana pandepedu kana kuti vanombosvika vachinamata 10 meters apart mumwe atinamata apa vamwe chimba pamwe chimba vamwe chiparidza apa varwisana kudaro mangwana achiona musi wesvondo yapera vanhu vakaenda kunonamata ipapo imwe kereke yairwisa aina kuenda kunonamata ipapo vese vakamurova enda vane kwa vakanamatira kwozoita kereke hwane kuenda kunonamata ipapo vanhu vakapedza kereke vari mukati mekuvaviwa vakaenda mukati medzima dzavo vanhu vese vakari pakereke vachikwenya kwenya kuita kunge varohwa neuriri varohwa neuriri izvo zvandizivi kuti Sunday inoyo tiri kuenda iyi vanhu vanoenda iri pachechi handizivi kuti totizira kupi sekuru Boshongora nokuti tarisai kamone zviri kuitika machechi macho vari kurwisana vari kurovana saka kana tikaita dambudziko kunze kuno kwatinenge tiri toenda kupi zvakaoma mukoma kedi pane message yenyu yauya pano chemuzukuru icho wekutora mukadzi wasekuru ini ndinongoti Boshongora be careful na kanyemba muzukuru wako uyo ndinofunga makazvionera maiisa vanoenda kukanyemba ndinonzi Peter Zulu representing Dombo Shama shamari yangu baba wako kutambira hapo Zimbabwe ndinokudai mwa munozava kuti makakosha thank you so very much nokutora nguva yenyu yokuti mutioneka inini kanyemba bonzo na kule the international correspondent Boshongora tichimbopfapfaidza muchirongwa Boshongora segment right pane vakawanda vari kubvunza kuti tiri kuda nhamba dzeavo vari kubhaindisa vanhu right muri Zimbabwe ari kanichevedzera nichitizvo kana ndakutaura mukati menhamba musasanganisa nhamba dzevamwe nenhamba dzangu manenge makuzofona kune kwandiri muchibvunza kuti ndimi here nhenge nhamba dzandikutaura dzinoti 0714204235 0714204235 ndobva ndaenda panhamba dzangu ini vanoda kundibata inini musandifonera makaisa paprivate number handikwanisi kusvika panzvimbo pamuri nokuti nhamba yakafanana nekuti hapana chandafonerwa nokuti ndikasvika panzvimbo ndichida kuzosvika kuti ndipedzise kuti ndepapi panhu pachona handichakwanisi kukufonera back nokuti iri paprivate uyezve vanoda kundifonera inini musati kana mandifonera mamboti zvakamira sei zviri sei sei ari sei malevels nhamba yacho yakawandirwa kungoti ndibhozho makutopfapfaidza kana zvichida ndisvike ndosvika ipapo uyezve panyaya dzatinga tichitaura panapa ndedzimwe
dzichauya kana muchida kudziona pamwe munogona kusangana zvepakati pa Facebook page yakanzi Bozhongora Letters dzinenge dziri team muchimhanya nadzo right rikatora number isina chipomero number isinganyadzise yatinobatanidzwa nayo kuti tigobatana tigova pamwe chete 0736263536 ndapota Musa Bipa ndichipa kutenda kuna producer Samu Keliso Ngube anga kabata kachimuti kuti tibudeka pasirese baba Isabel sando kuti po rigiti po. Thank you so very much. Inzwa unzwe.